kura iko ni ndiano hiyo. Kura mwe kule ndiano hiyo. Chibomba chenu. Makagara nachuka ngani? Oda. Makagara nachuka ngani? Chibomba chacho. Katatu. Inini zvitaura nemukadzi wezvese handizvizivi. Ini ndinotaura ndisingatendere mukadzi wachaisana napandikasangana naye. Azive kunomiita murume kana zvakapfeka bhurugwa mutaurirei. Murume uyu akauya kaviri. Murume wangu akabuda achienda kuchizanga kunosiya mbudzi. Akabuda nabamukuru. Ndikasangana naye kumba kwangu bedroom mangu kaviri ikako. Kubva ndazoenda futi kugadheni ndikasangana naye mugadheni make. Mukadzi uyu zvakutaura nani? Baba ndakasangana nawo. Asi handina kuziva kuti vakachichodzwa here kana kuziva vakapfeka kondomu. Asi nhengo yawo idiki. Yangu kana akaiona wozi uya pane For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.